Panguva ine zviratidza kuti vanhu havasi kufara neill treatment iri kuitwa VP Constantino Chiwenga, uchionekwa kunzi Zvigananda they are trying by all means kuti vauye vanyatso kusaboteja, vanyatso kueliminata, vanyatso kubetreya the cop architect VP Constantino Chiwenga. Arionekwa kuti Zvigananda zvese zvamuri kuona zviri kufuraunda mari, zvichifara, zvichidya, zvichiratidza zvese zvazviri kuita panguva inoi vakaiswa paposition na VP Constantino Chiwenga. But panguva inoi they are putting so much efforts to undermine him. Don't people subscribe or like it on the bell icon. Do you know about Isaac Makomichi Amdanyora GT? They are doing their best to block VP Chiwenga from becoming the next president. They are undermining his credentials and war record and trying to erase the critical role he played in removing Robert Mugabe from power. The time is coming when true cadets will rise against not the manipulation or money, but with Norondo, Hichimurenga, and Zirazimasoja. When that day comes, no amount of money, no number of fake endorsements, and no choreographed rallies will stop the reckoning. The spirit of Chimurenga will prevail over opportunists. Anobvaya achitega Nestasia Kudzamtis vachena Temba Mliswa. Ndo masvikari kuda panguva ino atikuona kuti Isaac Makomichi anoratidza kuti is a full supporter wajenerali. Anobuda panguva ino achiti the time is coming. Zvikananda zvamunoona zvikingapa maspeech in public or whatsoever vangaita mamoves anoonekwa kunzi anosadlaina VP Constantino Chiwenga. Panguva ine kuri kunzi the time is coming, the wave is coming. Ichauya ichitsvaira zvese panguva inoi. Kuchaonekwa kunzi hakuna amount yemari ichauya kana kuti maendorsements achauya achistopa that wave of reckoning. Achivapa warning kuti VP Constantino Chiwenga wapinda nepakawanda and he is unstoppable. Pinda comment section medu zofungura ini muri kudii pamusoro pechituko ichi. So subscribe or like, catch it on the bell icon.